Ota. Zvese zviri chokwadi. Zvese zvandataura ndezvechokwadi. Ngema chabatwa Ndani yebanjabatwa Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Pamusoro echangamidzi. Ini ndine dambudziko remwana wangu. Mwana anodonha. Dambudziko rakatanga muna Machi. Zvaingoti apo neapo. Machi, April, May, June, July zvaingoti apo neapo. Kutanga kwaOgasti. Mwana anga asisina zororo. Zvaingoti paafungira mwana otodonha. Pangofungira mwana pachangofunga kubuda mwana odonha. Ndakapedzawo kufamba, mandaifamba. Ndakambobatsirwa apa ndakabatsirwa. Vachibva vantora zvakandora kuti kana ndagadzira panapa tichaenda kunobata umwe kugura. Zvakaitika saizvozvo. Asi ndisati ndauya kuzomhangara mhosva yangu, ndakaudza tete ndine dambudziko randinaro inini kumwana. Ndiro dambudziko ratasara nemwana. Tete wakandicigadzirisa wakanyara usataure taura. Ndakaudza baba munini wakanditi izvoni nyaya yako ini handichikwanisa. Ndakati pane vamwe baba munini futi vadoko. Ndakaudza kuti baba munini ndine zvekundinetsa mumwoyo. Vana vangu inini havasi kuroora. Vakabva vazoti nerimweni rezuva ndokubva wandifonera baba munini wake. Mai guru muri sei? Ndikati baba munini inini ndawadziwa. Musanondirwadza. Ndikanzi imhosva yekuti ivo vakabereka chii? Vakatakura mimba yematwinzi. Ndikati handina kubereka mimba yematwinzi chete, ndakabereka ndakatakura mimba 5. Vakabva vanditi uchiverengera nemazigomana asingarori. Zviro zvakandirwadza ndakabva ndatomutuka ipapo kuti pfutseki ndokukonzeresa vana vangu iwewe kuti vana vangu vasarori kana kuti vasarori. Vakabva vangoti mai guru watomukata kunyawo. Saka inini mwana wangu ane dambudziko. Handina wandiri kunongedza, asi zvitonge zvokuti ndaremerwa chakabvira. Nenhau iri pane mwana. Mwana izvozvo angaenda kwaangati atsvage imba yake, asi mwana akasvika pakudzoswa. Ndopanowo baba wazvo. Ane makore mangani? Mwana ane 22 years. Kudonha akatanga ine makore mangani? Akatanga gore rineri muna Machi. Saka nyaya iyi pairi ndinokuti muruti mukataura chichemo chenyu kuhama hadzisi kuteerera. Hapana dambudziko mugadzirisa. Baba vacho havasi kuziga musoro. Mwana akambosvika pakuti baba ndanga ndafunga kuti tikokorodzane semumusha. Titaure kune vakuru kuti baba tashupika tine dambudziko riri mumusha. Baba vacho vakati handizvikwanisi. Tete vachibva vati izvoni. Sekuru richi havagoni kuti vapindire panyaya iyi. Asi ivo baba vavo. Ndakaremewa changamire, ndakaremewa. Ndakati kana kuti burai maziso. Tati isusu bambo wacho. Havandi baba wakuru. Baba mukuru. Murume wenyu uri kasuka. Limo asawa nini? Ndizvo iri zvinotaura kuti mukazi kumba kune dambudziko. Chokwadi chakanaka. Kutanga kumazita ndinoitwa chakamire ndinoitwa taura inamanya. Dambudziko riri muchanini? Dambudziko riri mukushamangu nderekuti mwana asikana wangu ndi 22 years. Ndiye ari kudonha. Akambomira anogomira akatitoza. Ungatotoziva kuti zvasvika ende makumbo akanongaoma. Zvekuti mukazomubata nezvaandodonha obva atomesa makumbo ake. Paanozomuka tozombotsvagawo kubatsira asi panozomuka anopfana zvazvemunhu ngaakutsatsa zvinezvi. Makamboenda pachiremba? Takambofamba. Asi makamboenda padokta because mamwe masymptoms yamutaura ndeepilepsy. Taura tizwe ndokwako. Maybe zvikwanisa kudetserai asi noruzivo kuti mune pfungwa dzenyu. Vakagara mune pfungwa dzenyu vanogona kudetserai medically kuti kuinozi pari. Kuchiti pari isi kuchirungu ndeti epilepsy. Epilepsy
zvainoita inoita kusarezvonisa haina duration yakuti moti age inotangira pakati kainotangira pakati asi zvainoita ndinozi grand mal seizure. Grand mal seizure inotangira nespora stage. Spora stage ndepekuti munhu anonzwa kuti panapa kanogona kugwina anytime normally anobva aenda parisafe kanogona kungomira ndazvo ndikaenda apa ndikazotanga kuzopinda tonic clonic stage ndopanonga azopasa kutonic clonic stage. And from there vamwe vane tendency to bite the tongue, vamwe vanobvada frothing, vamwe vanoruma rurimi, vamwe vanobva kupitsana nemafura asondana tonic clonic zvokuti anopinda zviri serious. And from there normally vanobva vapinda mudeep sleep. Vanobva vaita urinary incontinence, mune fecal incontinence, vanobva vaita kana kuzvitira weight kuti recovered. That's the stage. Mira, unaziona unaochora nao. Mambo yake sana shona. Saka iyo normally ukaenda kuchipatara vanodiagnoswa neinozi epilepsy yaitaura mambo pamwe dzinozi pfari. Asi pfari vanhu vazhinji vanouya kuchipatara vanonga vachingofungidza kuti something pane zviri kutoitika. Asi ukazodiagnoswa ukatora CT scan vanozonopa zvinonga zvichiitika mubrain mavo zvokunonga zviro zviri kukonzera chinhu. Normally vakaiswa mushonga vakatsa kuprescribwa mushonga yavo yanofanira mwana akabva mazanocheka. Asi kana painawo zvimwe mumwe wendu anopinda apa ndichazoziva. Iri mwenye sei. Anodaro akangomira kudaro anozogwina hake asi hapana haaiti weight. Zvinoda kuyatsachira weight. Sawa. Unoita weight waiti chii? Then tine waigara kuvhumba nasesi wacho zvekuti aitombobuda achitaura. Sisi wacho ndo anoziva zvataura. Akagara achiya kumba kwangu anongobvadika ataura asi pane mashoko aakatotaura achinzi aigara mutonono ari uko. Saka chitaura inyaya chaicha nyaya makutaura nyaya ndekuti mwana anogwira ichasevhese asi unozodini unozotaura kana akutaura manje haichisiri chinhu chaanachi this medical explanation chachiwana kuti kana kutogara mutonono akutotaura chachiwana. Saka anozviita kangani izvozvo zvokugara mutonono? Izvozvo zvogara mutonono wakazviita ari takazwa kuti vanga ari kuvhuma. But imi magara naye ambozviita here? Petakagara naye akagara naye bvumba ari kwenu ngataure katirosi ndakagara kuni wangu ndinonzi Caroline Namanenzi. Ndini kuna wangu akatanga aroshenda pashopu kuti ndarohwa apa. Chini ndakangodaidzwa chimbonzi ati ndarohwa apa vatodona. Ndakasvika munhu akanyarara ari mzii zvidati ngati mhani nemunhu kupi kuchipatara. Takadaidza moti yauya papaina vamwene wangu vakati mai ake tinoenda kuchipatara ichi hachisi chirwere chekuchipatara nekuti anga akangorara chete aingoti. Takabva tati zvikanzi ngatimbotange taenda kobatsirwa tobva tachizoenda kuchipatara. Takasvika munhu angori flat aiti akagwina kunga aigwina kunga munhu ada kufa zvekuti kana dhiraivha kana munhu anga ari kubhutika aitozvinzwa aikusheka mota yese. Takasvika petakasvika bvetabatsirwa akangobatsirwa achibva amuka obva ati pembeni koti tiri kupi chii chaitika. Ndozvakaitika pekutanga. Takabva tatigara iye vadini vaenda kwakaenda kororwa aingoti aitanga chingodonha tongomhanya zvekungoti akangoti tongotafula totangotogwinya tochingomhanya chinyi takangosvika tichingobatsirwa tichizvichaita uyu ndezvemumhuri saka tichati zvichadini zvichaita chingobatsiwa. Takazosvika pekuti ndakasvika ndadaizwa ini nemurume wake ndichingosvika akabva atanga kuti zvake zvobva achaya mutonono wake vati majaire nini ndoda kuzorora ndaneta nekubviswa apa ndichiswa apa
izvozvo ndisienje ndikati inini handina kukwanisa simba ranga inaro unokwanisa kurivhika ndichi ndandati murume wacho ina handizvigoni kana kuti mumhanye kutsvaga munhu anobatsira inini zvaita ndaita mudiki nokuti une simba raainaro murume wacho akabva asvika pakuti chinyarara ndikuperekedze dzikama gara apa akabva agara obva atangotarisa kumurume wake kudai handina kukama newe uri kutsvagei ndozvakabva zvaitika ndandati izvi zvakura nini mama handizvikwanisi ndatovafonera kuti mama mwana une zviri kuitika ndobva kwabva wazi ngavambouye murume wacho bvati nini ndauti muendesa ndozotora zvadini zvapora ndo namirire zvakaita nekuti iye aizvadaro baba zvaitika maudziwa nemwana udozvika pamadini mwana ndidzi mwana akazouya tanga paakadonha ndakatenda zvakaitika kumadii akatikosi basa kutaura ndikazotobva uchikanga kana pafulaiova ndetakabatsirwa akazomuka wakadzova futi chii kuzovhuma vakazotifonera zvari kutaura zvaitakwa asi aitifonera ndo zvaita mwana ndo zvaita mwana kusvika izvizvi ari kumurume wacho akazodonha ndikati iyo muna gasiyo adonha ndobva akati paakazouya kumba ngatimbofambe naye asi tafamba naye ari kumba waikatombodonha futi achidaisa ainzi ndatemwa asi kutemwa kwaita aisibata gotsi rake achitarisa maako ake sezvinoita munhu atemwa akudaro naye asi akazotipendura zvomubvunza kuti ambotemwa nezvi ndambotemwa here handina kutemwa Pada mubvunzo wangu sijui hausikusemei. Mwana wapata musoro ndatemwa ndadii wadai wabva wachaya muturo wadii ndikati papana maibva madii Changamire. Uzi baba vacho. Changamire takambofamba namai vacho Chikanzi chi. tikaenda petakaenda takazi ndikupai 6 days saka 6 days hadzina kupera 3 days ndakazozwa kuti tete wangu wadhuma nemotikari asi handina kuziva hangu kuti vazitie honzeri kana kudini handisi kukuna asi ndakazwa wadhuma nemotikari Bam. Hapana chamataura. Mari ndakapiwa 6 days day. hanzi munozozwa zvamunhu pane zvamuchazo Zvine chekuita nenyaya yekurwara kwemwana here. isu takazwa ini zvangu ndakazwa handina mbobve ndakanga mafuta Maka 6 days day. tagadzirisa dambudziko remwana takazi 6 days Makazi ndikupai 6 days dzechii. muchaona zvemuchazozvo muchazwa Zvine chekuita nekurwara kwemwana. Saka zviripo here zvine chekuita nekurwara kwemwana zvamakazwa pa 6 days. ndobvetazozwa Accident yainenge kurwara kwemwana. Iyo yafungidziro iyi. mwana akazondoramba Alright. Where is the link? Kugara kwemutono kwemwana kuri kurwara kwemwana. Anditi link yacho neyaita accident zvitwa. Muri ndi makaita accident. Kana kuti nganga yamakaendesa ndiyo yakaita accident. Makaita back to center. Saka muri nditi takanditaurei muri kuti isu kupapa kwetakaita mazondofungidzira ayo izwai baba. Ichi chinhu hachichida kufungidzwa right. Chinoda kugadziriswa nenzira kwayo. Anditi hachisuda kufungidzira ba. Ngozi mukafungidzira ka munotanga kutoita wawengi. Muchiwenga vanhu pasina. Uyo azviitira accident yake. Nekuti uyo akati 6 days kuhora ichi. Kana paine makasvika munhu auraya mbudzi yake kana kudya mbudzi yake. Maiti kunyaya yenyu. Zvaitika pa 6 days. Uyo aita accident. Uyo auraya huku. Uyo auraya mbudzi. Pa 6 days. Maiti. Aiwa izwai bambo. Izwai bambo. Musaitiswe vane vanhu.
you can't leave the room open zvokuzi uchaona zvichaitika pa6 days. Chii dai muri kutaura kuti n'anga yenyu kana mupostori wenyu akataura kuti mwana achapona after 6 days mwana anenge araiti. Kwandiri zvinomeka sense. My next question inenge yekuti after 6 days mwana anga apora here kana kuti kwete. And rather kuti munditaurire kuti asi takambozi muchangoona pa6 days. Then pa6 days chinhu chakaitika handiti chisina kujairika every day nditete waita accident. Zvine zvaita accident tete, where is the link nekurwara kwemwana? Muri kuti here uyu akati pa6 days muchaona muridzi wenyaya idzi muchamuona dota ita accident. Saka accident yakaita pamusoro changamire ndati bambo uyu wakati pa6 days chii chida kuitika chamakazitarisirayi pa6 days. vakati muchazwa zvemuchazwa zvei haana pamusoro changamire haana kuti taura kuti zvii zvichada kuitika. saka then why makava convince kuti tete aita accident ndo zvamamakamiri pamusoro changamire chakati muite convince kuti accident yaita tete ndizvo zvatatakamira pa6 days chii pamusoro changamire ini handina kungobvira ndaita munhau dzemaprofita kutotanga pane mwana wangu kana mudzimai yangu unondikukaiwa. Saka baba makaenda mumaprofita muprofita ndobvaona kuti hamusati mazvijaira ma6 acho hamwazivi ndobvaaruteka ndikunyunyurei regai titi welcome home bams kumusha wemachii wemaprofita ndovakazivirai mutomuita sei uchaona zvichaitika zvakafana nemunhu anoti iwe uchazviona zvii ndirizere vaizvona izvera makoti kuno vachiti akanditi uchazviona saka vandaita accident saka aiwa isusu tiri kuti kana iri n'anga ndaura pamwana uyu handiti yaifanira kutaura kuti shamwari ndaisa mhiko yangu yechii ye6 days kuti pa6 days chiri kunetsa mwana uyu ndinofanira kunga ndakuchiziva handiti saka come back after 6 days handiti ndokutaurira kuti ndinozvidhavhura handiti saka iwe wakatoti wewe mari yangu yandira zviripo muroenda amuona waita accident ndozvarutaura ndiri kuti inini nditaurire the link yezvakataurwa nemupostori neaccident yatete because chinhu chawataura chiri pa6 days chinhu chawataura kuti icho ndo chinooneka iaccident yatete. Profita akatitaurira zvaakatitaurira kuti after sezvo semunhu andisangajaya zvechiprofita ndo pandakazoti kati anoona maprofita aka anozotidina anozotiti zvaari kutaura ndizezi bheta tiende kwamambo tisvike tibatsirwe namambo. Ndo mashoko endazotaura mudzimai ndikachienda kwamambo tibatsirwe namambo semhuri. Wanonini mashoko enyu amutaura nemukadzi wenyu munowirirana pamashoko iwaya ndo urongwa hwenyu here nemukadzi wenyu ndo urongwa hwedu chaizvo maisungai zvikutaura nevana vabandizvo here ndati zvikutaura navabandizvo here zvamawinga zokurai inini zvida kwayane nhau yangu ivo vatondirambidza izwai kati mai isu tiri maprofita mahombe uza mai mazwa mai tiri maprofita mahombe tiri n'anga hombe tinokwasa kurapa mai tisina kumbopa kana mushonga kana kumbokucheka kana nyora tokurapa munhu wamaizvikuta because pamataura nyaya iyi nepataura baba ndatozoona kuti mai nababa vasi kuingana handizo
Tataura vanhu vazvi. Saka imini papautaura kuti baba ini chishuwo changu chokuti semhuri tifambe tigadzirire nyaya. Imimi chishuwo chenyu ndechei? Chishuwo changu chadarara munzvimbo ino ndauya kuzopotera kwamuri. Ndaida kuti zviri pamwana zvibude zvitsaura nekuti tiri pandinofamba zitsaura. Kana dai tiri pamba anongotanga kuti motikari kuri kuya mui 1 wa2 wa3 wa4 akati wa4 bva fumbata zvibhakira kudai papacho obva atodonha patanga uchema obva agwina zviya zvokunge munadii munhu wafa asi haana chaanotaura hapana chinotaura musikana anongoguma nekudaro pamwe pacho anoti ndatemwa obva atanga obata musoro wake achidai obva agara. Asi murume wenyu wataura nenyaya yekuti tapihwa 6 days teitoka vaita exday ndizvo zvandinoda kuziva kuti musaramurei ivo washaisha pakutaura inini kwatakaenda zveshuwa panguva yacho tasiri pamwechiti takaenda ndokubva vasanangurwa kunzi mhepo iri kubata mwana ndikuona iri mudzinza neini babara makaberekwa saka ndikuti ndikugadzirei kuti mhepo ibve pai pamwana asi kana ndagadzira mhepo ichaenda kwakarerekera kunoyoyo anenge akaneta uyo ndio chaenda kunobatwa nemhepo iyoyo ndokutsanangurwa zvakadini havana zvakatakangoti mhepo ichaenda kunorowa ikoko kunenge kuine wakaneta hakuna kuzipiako kana yarowa itikizvi mwana arapwa haana kurapika ndosaka yabviswa yaenda kwakarereka boti hatiti ichimizi pamwana pasina yaenda kakwakarereka hatiti so nditsikezi kutaura kuita murumwe ndiri kuti yakabva pamwana ndobva yaita ura tete ndo zvakakonzera kuti tete aite exd ndo zvakataura ndo zvakataura saka mwana waaraitini after tete aita exd saka ndo vakubvunza kuti saka kuita tete kwame accident nenyaya zviri kusangana chimboendai panze mumbofu mwefumoipamumbonoti chimbofu mwaipanze mumbonoti mwana iye adaaaataure mumbotisaura kuti panze wakazokona kuti mwana ataure mwana wataure moyambotitaura kuti mwana watii ndikozi ukatona pakuita nyaya dzepekuti ukatoona kuti baba namai matobuda umba musina rimwe roba ipapo ndopatakira nyaya yacho ipapo it means kuti saida zvinoitika manje zvokuti kakawanda kacho mukadzi anenge anongedza hama yemurume mumba kuti ndiyo honzeri murume wobva atadza kuwirirana nazvo kuti hama yangu aiwa usataure nyaya dzakadaro hazvizoiti saka uchizoona nyaya dzidini dzizosvika pakadai because nyaya ita kuti muri kubuda pamba tiri kunodai ende ukaona nyaya yekuti muri kubuda pamba ikaita maspokesperson mairi mai urikuda kutaura pakona kutaura chibva waziva kuti hapana chiromusheba mai unofanira kunge akagara baba wachibwereketa baba wachitaura asi ukaona wakati baba anotaura mai afumudza maoko ndiko zosi pamberi pedu kugara pasiyo yomukadzi saka endai panzapo mungonotraiwe modzoka pamotitaurira kuti zvazipa pamusoro ichakamira iri dambudziko homberi mupazva naanaaangura mupazva ndaifaimuona maneni iri dambudziko homberi uripazva ivo vakatoitawo wavo inini wangu yari yapo uri kudonha futi muripazva ivo tete havane mwana futi ari kudonha muripazva but avo angatotsanangura mupazva tofanira kufamba semhuri muripazva zvinogadziriswa bcause angati wana 3 vanenge vachidonha uyo vanomusikanaaaaaa ndiri kubasa uku vachimozi mwana donha ndomhanya nemuribeki mwana donha ndomhanya nemuribeki mubasa uyo ari yapo ndikai kuna mukombo zvani koma uya kodzive timboita sei ndichauya mukoma maidinaaaa daita mukoma ndiuya nemotokari mukoma ari auya kuyarizana mupano
uyada pardon usimaji ndo ndaka zonke uyada ndo ndaka semu leyo ndo ndafika mpaka itorinya katukura iyi mpaka kungata sagambe sungu kumutana ayo ndo ndabulwa kienda ita kana mai awo we mwana wari kuitaura senge inyaya yemhuri yake chete yemwana wani wake haisiri yefamily chii urikuziva nyaya yezvikwazva but iyo zvizvazvo tichitaurira manje iwewe no handimbawo muchete bo chete wacho akatsikwa nemotikari atononyaya uko kutononyaya chefamily chii tikade tagara pasi tese mukwazvo ino maakunoku because mai wakaitora kuita yawo chete arikuona yezve mai wakaitora kunobva aiudza kuno senyaya yake chete ari one ndosaka tikubvunza kuti baba pamambobva kumba namai manga mataurirana here nekuwirirana nano nenyaya iyi kuti tiri koti wezuzi kana wasika kuno tinobvunza zvese zvese isi tobvunza zvese zvese ndo patinozoona manje kuti chiro ichi pane pachakapenda akamukwanidwa saisiti kuti whether is an individual thing kana kuti family thing chimboendai panze mwana iye ambotaure kumbozwa kuti mwana iye uda kumbotaura kuti chii muri yese muri andizvei baba mukuru andizvei baba mukuru ndizvo tikasiya achitaura zvaari kuda pamberi penyu nozidoni namanini ndii ndakachengeta vana dambudziko ravo raari kutora ritorizwa pano ada akatouya kuti mukoma woyo ndo nyaya dzezvinadzo ndakutoziziva pamberi penyu saka zvareva kuti saka ndakanyara iwa mekwanda kauya kagara kupa ndinga twavakudza nge kukona wakauya kumba utogara totaura tese kuti ndo nyaya dzezvinadzo kuti zvichiita toziva kunoti takambofamba kwakati mambo tazvitadza chibatsirei zvino zvatiita zvaita automatic mambo chiritaurira iyo saka takuti kwakuru chimboendai panze apo ndizvozvinotangireipo hadi ini mwana wangu waitozviitawo ndinokuti aiwa zvinhu zvinoita sei zvinopera ende atori mwana wangu kwazvaangachekuita nezvemwana mani ini chikumbiro changu chandinoda kutaura ndechekuti ini ndinorarama ndizvombeeiepamwe saka ivo vanoda kufamba ngavaite fyuo wedha wabata paneni kana wada kukandira